intilo engala Jesu inzima intilo engala Jesu kayila bubelo impilo engala Jesu kayinhle impilo engala Jesu kasiyompilo ngoba impilo yokudakwa nxa ungamazi Jesu udakiwe nxa ungamazi Jesu uyisidakwa ukwazi uJesu ikuba soba soba uyazi soba impilo engela Jesu inzima. In the name of convenience, I hear of seedless oranges, featherless chickens, and fatherless children by single mothers. I see women parading breasts and bottoms and the cleavage. Yei ko cleavage yacho. Udzaiva nambuya wakaku garai, kutimuna agarwe. Inga Jesu akati, ziriko tzimbatze kugara. And who is this child? Jesus in Gurure. Yadakwa man. Yadakwa nyika. Vanhu vadakwa. Zvese zviri kudzedzereka. Jesu chaiye. Ndiye ari soba. Ndiye nzira. Chokwadi neupenyu. AIDS may be a threat to life, but it is not the end of life. AIDS becomes the end of life when you rape a child thinking it's cure. Ignorance is death. AIDS airapwe nekubata vana. I now understand why God says in Jeremiah 4 verse 22, my people are foolish. They have not known me. They are wise to do evil, but to do good, they have no knowledge. Dasiri risquachaizu varume. Negusha yazivo. Shem. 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 Ya dakwa nyika. Vanova dakwa. Jese jirugu zezereka. Zokai kuna Jesu. Mvura yehupenyu. Tive sopa. Faraga dakwa panapa akomana anoita madisinyongoro chaiwo chaiwo ya dakwa nyika vanhu vese vadakwa zvese zviri kudzedzereka asi Jesu chete ndovari soba kamba karubva paalbum Red 12 tracks album yakanzi ya dakwa ndavanotora kamba kanzi ya dakwa nyika vakomana imi mero kuti pane zvinobuda here nyika kana ya dakwa makadiko zvenyu mukoma Ignatius Zay Nechitazo mabasa. Kuda kuti ka Friday kacho kaka fire kuti bata sei kumuri bata sei munipowa sei nazi. Gono wapotera zviri sei kozenyu apa gono wapotera. Manzi shumba wakaramba nyama nekuda sora. Koma nei. Terera bandi tumira WhatsApp zvikanzai vamafaro. Titonedzera kukambukana nzuku geza, kugeza saka this is a request. Kovara ini kubva kuna Kreni Zuru. Kati nzuku kambukana nzuku geza, muri kugeza here nai, muri kugeza here imi. Geza kwakakosha mufunge zvenyu kugeza. Imi muchitiza. Imbacha imi musingadi kugeza anga tenga sei rokwe imi muchitiza kugeza anga tenga sei imbacha imi musingadi kugeza anga tenga sei rokwe imi muchitiza kugeza nai mai shandi tikai murume afare shandi tikai murume afare nai mai shandi tikai murume afare imi mama shandi tikai murume afare nai mai shandi tikai murume afare imi
Hey mama, shandi tigai murume abare. Anga famba sei nemi, imi muchitiza kugeza. Anga famba sei nemi, imi muchichabu kugeza. Anga tenga sei wivi, imi muchitiza kugeza. Anga tenga sei ropwe, imi musingadi kugeza. Nai mai, shandi tigai murume afare. Shandi tigai murume afare. Nai mai, shandi tigai murume afare. Imi mama, shandi tigai murume afare. Nai mai, shandi tigai murume afare. Ndava kubaza, nana kumbaneshena. Ndava kubaza, nana kumbaneshena. Ndava kubaza, nana kumbaneshena. Half past four, nana kumbaneshena. Kuma four, nana kumbaneshena. Ah, five, nana kumbaneshena. Zemaneru, nana kumbaneshena. Ndava kubaza, nana kumbaneshena. Ndava kubaza, nana kumbaneshena. Remukati wangu, nana kumbaneshena. Remukati wangu, nana kumbaneshena. Ini ndava kubaza, nana kumbaneshena. Dati ndava kubaza, nana kumbaneshena. Nesha mwari zangu, nana kumbaneshena. Ndakabata newspaper, nana kumbaneshena. Kusheneruka, nana kumbaneshena. Kusheneruka, nana kumbaneshena. Mamurorodze, nana kumbaneshena. Mamurorodze, nana kumbaneshena. Dati ndava kubaza, nana kumbaneshena. Ini ndava kubaza, nana kumbaneshena. Half past four, nana kumbaneshena. Kuma five, nana kumbaneshena. Zemaneru, nana kumbaneshena. Ini ndava kubaza, nana kumbaneshena. Dati ndava kubaza, nana kumbaneshena. Mukatwang, aramba kugeza.
kudiniko aramba kugeza mkazi wangu aramba kugeza ndo itase aramba kugeza ndampasipo aramba kugeza ndampasipo aramba kugeza jese jese aramba kugeza chinonuira aramba kugeza mbuto senyinya yiku geza yaka naka mfungi munu wese unura kutuinda munu wese chimoko makireni wako vawaimba wajita ura mazimai kunyanya chimoko changu atusio kutana dedi muru kugeza ili mana dedi mime wana dedi munya so shepa shepa ondevu ya hehehe chikirira chikirira uvudzire munya so kama kama wazuri bobo abawo kubawa zwezi kunonwa masese musati mapinda mbakana kunorara motanga mageza omukano waso unyazo meka shoko kupinda makanyazo ita bobo ne hapo ne hapo edza hapo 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 ana dedi if you advocate for madzimai ndakuita advocate for madzimai ana dedi ngati tsvinde ana dedi ndiyazogera gera zvo mutsoro uyu he komaremi data seko zvedu kuti ka friday ka 5 varikutibata thank you very much vauchi pasina nyuchi kambuka papapa mekanzi vura chivharo kureka ndipinde pa Greystone Park. Greystone Park ndaka ndikutaura nemukuru yei 2 weeks ago vanonzi mukoma ferera 5 giant kubva paalbum yavo yakanzi rudo murukato ndikutaura kama kanonzi dainda ive paalbum itsvetsva iri kupisa kachangopisa kari kuburwa Mambo David Pae Pae.